ndo PaDen Pangu hapa. Ndo PaDen Pangu ndakasirwa nemaparents angu. Yes, Budzi. Hold on. Hold on it there. Hold on it there. Very good one. Budzi Adula. Mari yangu erenti. Where is my money? Ndakati ndinobhadhara ndiri kutsvaka. Yes, wakati unobhadhara, but I want my money right now. At this moment, I want my money. Izvozvi zvindandisina. Okay. Let me give you a fair deal that will benefit you and me. This is what we are going to do. I am going to take this one. Yes. So have a rent. This is half paid. You have paid me half. You are remained with half. Oh, Saka. Yes. This is a fair deal. Aiwa, pakanaka mutare. Yes. Saka ndiziti pahafu yasara ichi ndaigona kuzombodzoka futi nayo musi. Iwe Butseki, unoone mari mumwe musi kuita sei?